Mambo na mponisi wangu ndachema semachemera kaita Hezekia osangana nerufu. Aburama nikisenzi pio. Zvakanaka mama. Muranda rume. Madzimai. Wasvika ndatopedza kushandira ini. Madzimai amungangonditiroka wani kwanetsa kwandinoshanda kuna. Handigonofamba nane manecklace tanga wabvisa chiri muhuro. Alright madzimai. Zvakanaka tena, ndatenda Michael. Pane nhau iri pano muranda. Madzimai taurai zvei. Ndaona kwawabva. Kumusha kwenyu kune ngozi pe. Yashungurudza kwani. Wakamboinzwa nhau iyi? Ndakamboinzwa kasike kutanga madzimai. Asi pandanofamba ndichinopinda mumusha menyu ndanoona pane jambwa nemunyama. Muna mato yugeze mazuva matatu. Alright. Asi uda kugezwa nemukaka kuti uite mari. Saka mukaka wacho ndonotenga mudzoka munoshandira. Mwewe pano ushande nemukaka wekumatakishopa una mweya. Saka munoda wekupi mama? Unowanika panapa wanditenda 2 years. 2 years. Musita renyu baba neremwanakomana neremwamtini ani. Alright, maita basa. Mumashure memwedzi mitatu kasaita mari unoyachukurira gemenzi rangu. Sure ere madzimai. Mari unoita rega titongoti tibvise jambwa nemunyama paura mari unoita. Kana wakuenda usacheuke chingosiya mari usafuratira wazvinzwa. Alright madzimai. Usiye mari yangu mbiyo. Alright. Maita basa. Abrahama nikisenzi Peter Paulo ndatenda mambo wangu na mponisi wangu. Zvakanaka erija mambo. Amen. Ndaona murume wenyu kumba uko achinokunetsai. Madzimai. Haina ndina murume. Mweya upikiswe. Rega ndinyasonotarisa panetwork yacho. Moses! Aaron, stay! Ndanchitaura nawe ma-spiritual husband. Ndowapiwa. Madzimai, ndikutaura nawe ma-spiritual husbands munoshandiswa usiku makarara imi. Ndoda munhu anodaira kana ndichinotaura. Handizosive ipapo madzimai, ndimi muri kutotaura. Ndaona pane shavere njuzi paura. Ruri kutonokunetsa, unokutambudza zvekuti. Ngapagadziriswa. Kuti shavere njuzi ribve, tinoda kuwanikwa tichanotenga raisi newaini. Saka raisi rachona, inini ndowanzofarira kushandisa raisi rebasmati chairo kuti njuzi iende. Saka unokwanisa kunoya nezvinhu izvozvo here? Ndokwanisa kunotenga madzimai ndodzoka mangwana kusenseni. Izvozvo hazvina mweya. Zviri pano ndotengesa pano. Saka zvinhu zvese zvauri kuda panapa ka i15 years. Kana zviri pano madzimai zviri zvakanaka. Tokupa pano. Asi waini yachona unozoitora musi unozoenda newe kurwizi wozotora waini handiti. Hapana kushata madzimai. Mari yeraisi wobva wanosiya kwauri kunobvisira bhutsu. Ndava nangosiya zvese newaini yacho. Unonosiya mari yacho ikokoko. Wabati pane mumwe mutoro wevhaserini ukudiwa pauri iwewe. Une jambwa nemunyama. Saka vhaserini iyi ndichanoisa nhombo imwe chete. Kana usvika umboko woisa nhombo. Wozora vhaserini iyoyo kuti fesi yako inyaukire usangane nechakanaka. Vhaserini 5 US. Alright, maita basa madzimai. Munosiya $20 yangu kwamabvisira bhutsu. Zvakanaka maikuru. I'm true Ginatio. Murandakadzi. Chii chawanyanyofambira? Utano. Michael. Pakunotarisa pamwe ndaona ropa rako rikunozvetwa nezvikwambo. Una bankurwa nemabhazi herewe? Nhau yako iyi idiki asi ihombe. Ndiri kufunga kuti zvoni panhau yako ka
pari kudiwa mazowe nekuti iwe ropa rako iri muteuro wemazowe chaiwo ndouri kutodiwa. Saka ndinoya nawo. Aiyewa anowanika pano. Pane mazowe nenyaya nenhau yekuti hauna utano ka tichakupa mazowe emuteurai. Mazowe edu anoita 4 US panapa. Toakakupa negreen beans dzinoita $1 zva5 US. Ko murume wako aripi? Ndaona murume wako achinokushusha zvakanyanyisa. Ndina murume. Sai Michael. Nhau yakaome. Nhau yemurume hatingoisiyai pari zvino. Pfuma yangu isaya. Isai pasi mweya ubate mari. Kwa change. Uchanogeza mazuva 3. Change tichanokupa 20 liters yemvura yemugodhi nekuti muteuro wangu unoshanda nemvura yemuchisibiti haushanda nemvura yemutepi. Ndowane ndichizoisa mudrink. Alright, naita basa. Torai haunyu zvinhu zvenyu muende. Alright, naita basa. Vana vamazano vakati vacharorwa ivavo. Madzibaba. Makadi madzimai. Murandarume ndaona pane dambudziko pamberi pouso wako. Dambudziko rako nderekuti vasikana havasi kunomira padhuze newe. Chokwadi. Saka ndichakupa nhombo 3 idzi unoshandisa. Nevaseline yauchafanira kushandisa kunogeza inoita $8. 8 bond. Iwe mweya aushande nemabhondi manje. Tamunzati Vaseline inoita $8 US. Mweya ufambe nemabhondi. Mweya ufamba nemayes. Muruziva zvamutaura kuti $8 US. Eria smile. Zvinhu zvamunoodha maend Richards zvinhu zvamuri kuti zvofamba nemweya. Temusheni. Inofa. Uchafa usina mukadziwe. Ndimi vanhu varuraya nyika yemibvaya. Unofa usina mukadzi. Muite mushemi. Chibviro. Iya. Andoshaisa basa uchanditsvaga.